aiwa ndida kutendai mhuri yezimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Zita rangu Uncle Saint, chanzvadzi chamai venyu chigotomba mana mama. Handiti vamwe vanobva vanetseka kuti unozviti sekuru zera rako. Aiwa handisi sekuru ng'anga, ndiri hanzvadzi yamai, hanzvadzi yamai chete, ndisekuru so nhasi ndiri kunoku kumasvingo zvakare kwatadzoka nditi kuzoona our dear sister vatete Progressa muzuva. Ndofunga nyaya yavo takuiziva, pasisina nide kuti tirambe tichingoidzokorodza. Nyaya yavo tese tinoiziva. Tadzoka tikati tiuye tizombovadongorera tionewo kuti vari kunzwa sei, zviri kufamba sei. So nhasi ndokwandiri. Asi chokutanga, kana uri kutoona on YouTube, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, rakanzi Saint TV. So nhasi ndiri kunoku. Vatete makadizve tiri nani iri semi mazuva inotirwadzei. Alright. Aiwa tinotenda. Alright, tangotirege tidzoke tizokudongorerai vamwewo. Hatiuye tega, vese vachitokuonaiwo kuti muri sei. Ndafara zvikuru nerudo rwenyu, ndafara zvikuru mhuri yeZimbabwe nekundirangarira kwamuri kuita. Tinotenda Mwari. Pane vanonzivo Agogo Chimbetete vari kuAustralia. Vane boka remadzimai. Vanonzi ivo madzimai ve7th Day Adventist Church, maDorcas, vari kuAustralia. So vane chipo chavatituma nacho kuti tiuye tizokuonai takabata. Vakati aiwa endai munoona our dear sister, our daughter muDorcas. Saka vatipa mari panapa 1370 yatoda kuti tinge tinosvitsawo kwamuri. Mwari vekudenga vachikuitirai zvakanaka. Tenda zvikuru, totenda zvikuru. Mwari vawedzere pavatapudza. Ndongonamata kuti dai Mwari vapawo chipo cheupenyu. Amen. Chakakura chizere neutano. Amen. Varambe vachingorangarira kushandiswa naMwari kwavari kuita, varambe vachibvuma kushandiswa naMwari. Mwari iyo ichandibatsirawo zvikuru pane zvakawandawo kuti ndiwane kurapika. Amen. Saka ndinotenda zvikuru nerudo rwenyu. Amen. Mwari vakuitirei zvizhinji, Mwari vakuropafadzei nemhuri dzenyu. Amen. Ndafara. Saka vane tsamba yavanyora yavakati yandinoda kuverenga. Vakati hello sister Progress, muri kunzwa sei? Tiri kunamata kuti Mwari vakuporesei. Tine kuvimba kuti Mwari vanokuitirai zvakanaka. Hanzi mugoverenga Psalms 23 naPsalms 91. Ndo vhesi dzavatumira nadzo nemari iyi. Ivo madzimai ve7th Day Adventist, maDorcas vedu vari kuAustralia. Vari kuti hanzi gamuchiraiwo kadonation aka kadiki, asi tinovimba kuti kachabatsirawo panguva iyoyo yamakatasana nayo. Vachiti Mwari vakuitirei zvakanaka. Amen. Donation haisi diki kwandiri, yakakura chaizvo, inotondipfudzawo pamberi. Amen. Ndinongoti Mwari varambe vachivarangarira. Amen. Varambe vachingondinamatirawo sekuti chiremba mukuru ndiwo Jehovha. Amen. Saka vakaramba vachindikukumidzawo pamberi paMwari, ndinoziva Mwari vachandirangarirawo. Amen. Aiwa tinotenda. Mwari kudenga vakuitirai zvakanaka. Tinotenda Mwari pazvinhu zvose. Ndafara zvikuru nemiwo Uncle Saint. Mwari ngavakupfudzei mberi, Mwari ngavakusimbisei. Kunyange mukaona musangano nezvikoshero, ingorangarireiwo kuti kunze uko kune vanoda kusumudzwa mwoyo yavo nemi. Kunyange tikashaya hedu pfuma pano panyika iyi, asi rudo rwenyu irworwo rwungoyo tichinamata tose muchingondisimbisawo. Mukaramba muchingopotererawo kune vamwe vane mwoyo yakaputsikawo seyangu. Mwari
anotiitira zvakanaka. Tinogamuchira, tinotenda nyasha dzekugonawo kuitiswawo basa rashe sokudai. Amen. Chitende. Saka ndakukurudzira kuna vese, honai vamwe vatotambanudza maoko, saka iwo usasarire pakuita chinhu chakanaka. Nhamba dzavo ndo dziri pascreen dzedu munodziziva, saka munokwanisa kuvabata kana kudzitibata, and then toona kucontributawo kuti our dear sister vange vari vanobatsirika. Ndinogara ndichitaura ndichiti dambudziko kana richinge rawira umwe wedu idambudziko ratotiwira tese semhuri yeZimbabwe. Saka aiwa, tinotenda Mwari wakuitire zvakanaka. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, for now it's much love and God bless.